Tinokudokezai mabuja kunaodzo manhokodzo zuva rochinomwe mwedzi uno waGunyana. Nyika yedu yeZimbabwe kwaiyaisiwa padanho rochipiri romupfigwa nehurumende, zvinoreva kuti mabhizimusi aakubvumiwa kusenza kubva nguva dzosere makuseni kusvika nguva dzonomwe manhoko. Kwaipapa vanhu vanoungana vanobvumiwa kuungana vasingapfuure zana. Apawo kutekaira kubva mumaguta akasiyana-siyana kwakutendewapo kare, kureva kuti vanoda kuenda kotengesera zvinhu zvavo kumbare aiwa mukana wavhurika zvaakuitika idi. Ipapa kwanzi mabhawa achiri akapfikiwa pabodzi pono vanoita zvokutamba vachifadzawo vanhu vomumanight club kwai achiri akapfikiwapo kare. Ipapa kwai gumbiri rakaisiwa rekuramba riripo kubva nguva dzogumi dzomanhoko kusvika nguva dzoshanu dzokuseni. Zvavanoda kugotekaira nguva idziko regai godzitekaira nokuti dzinoshisa. Iyo hurumende yenyasi dare remakurukota rayo ragobuditsa kuti richaita zvokunyoresa wanhu wochiseni wari kuchorocho kubva zuva rogumi-4 mwedzi uno. Kwai papa wanamambo wavo wachatoita kuti wabatsira kuti wanyorese wanhu wazviite zvakanaka. Kwai nyasi pokare nemakurukota hurumende foja yakanyoresiwa wanhu vanosvika zvikamu 20 kubva muzana kubva wakanyoresa gore rapfuura kuti wada kugoirima. Wari kuringira kuti gore rino pokare kuchange kuine matukutukutu omari nonyaya yofoja iyi. Ipapa Zimbabwe kwairi kufadza nokuti wanhu vanosvika zvikamu 20 kubva muzana wawanhu vakuru wakatobayiwa kamushonga kodzihwa mupengo. Ipapa kwai wakabayiwa jekiseni ribodzi rokamushonga kodzihwa mupengo ka wari kusvika zvikamu 30 noribodzi kubva muzana. Toramba tichitenda wari kuita izvi zvisvinu. Chamisa wagoburika wari kureketa iwo kuti wamunangagwa wanofanira kuziva kuti nyika iyi njaoba, nyika njedu tese. Apo wagoreketa iwo wamunangagwa kuti wachatonga kusvika madhonga amera nyanga, zvinotorwadza mabi angu. Ipapa paribe agoziva kuti zvizvi zvichagoitika pachauya sarudzo kana kuti zvichagodini. Ticharamba hedu takaringa kwazvinosvika, asi hwendo huno aiwa panenge pane nyaya chaipo. Masangano anowira kodzero dzevanhukadzi areketaiwo kuti vachiwenga vanofanira kureka zvavari kuita zvokusenzesa masimba ofisi yavo kuti vapfete kupfanya mudzimai wavo Mary. Ipapa kwai vari kurambira wanachiremba kuti vagomunyorere magwaro anoratidza kumatare edzimhosva kuti ari kuhwara. Kwai pokare nekumwe kutorapiwa ari kurambiwa kuti abuditsiwe kunze, asi ipapa ivo vanoenda kana nyange vandoita kachikosoro kanenge kari kuvanetsa vanobva vandoenda korapiwa kunze kwenyika. Hino mabi angu kuti zvichapera mushechere, ticharamba takaringa hedu. Nyasi taita kusaya pokuisa musoro kunge tichaita kunyika musoro mujecha chaimo nokuda kwezvaitiwa nehurumende. Nyasi yaenda komutsa zvitima zvonguwa yohondo chaizvo kuti zvimutsiwe zvinzi izvo zviite zvokutakura vanhu kuHarare nokubulawayo. Zviri kutorwadza izvi mabi angu. Muchatoona mufananidzo tagoisa wakagotonamira zvimapepa zvakanyorwa kuti zupuko pazvitimazvo. Idi kusaya nyadzi kwevarumewa aiwa kusvino kunotoita kurwadza. Ipapa wanhu wese padande mutande wadoko wari kundoshamisika kuti kohokonai wanhu wakuru kuita zvakadari. Ivo vanofamba nedzimotikari dzavo dzinotonakidza kana kundoringa, asi wobva wati wanhu wese povho ndisu tikwire zvitima zvaakutoda kutocheka vanhu nongura chaizvo. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere, ticharamba takaringa hedu, asi izvi zvisvinuba. Masangano anowira kodzero dzevanhu atiwo dare guru munyika ari kufanira kuti riite bau panyaya yokupa mutongo wonyaya yawakaendesa yokuhwisana nokuti zupuko ndiro rega rinzi rinotakura vanhu munyika mese. Kwai nyaya iyi yakaendesiwa kumatare zuva rochi12 mwedzi wakurume chaiwo, asi nanyasi pati paribe kana zvaburika. Idi zvinotorwadza izvi. Heno kuti vari kuronga kuzozvidi iwo matarewo, toramba tichindoringa tichivimba kuti wachabudisa mutongo nokuchimbidza.
wakomana wenhabvu wezimbabwe wemawarriors idi watogwa nayo mari yawanga wanzi wagopuwa kana wachinge wakunda chikwata chemaethiopia ipapa wadyiwa nokabodzi chaiko iwo waribe kana kugoesa zvatoita kuhwadza vazhinji. Idi wanhu wadoka wakaita kudumbiwa pfungwa nonyama zviri kutoita kuhwadza nonyaya nonhau iyi. Wanhu vemwa mapiritsi eBP gogarai makamwa mapiritsi kana muri kuziva kuti wakomana wenhabvu wari kuenda kotamba. Ipapa ndo waapasi kuita muhwe chaiwo wogurupu rawariro zvinotoita kuhwadza izvi. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa upfumi hwavo huri kuramba huchindokwira wabi yedu kwai mwedzi mitatu yapfuura yokubva mwedzi waKubvumbi kusvika mwedzi waChikumi wanga wari kuita kufara hawo nomari iri kuita kuingidziwa yezvinhu zvavanonhadzira inozivikanwa pachirungu kuti GDP. Idi zvakatonakira wabi yedu. WaTalibani nyasi wagoburitsa kuti waisa hurumende yavo kuti inge iripo ichitonga. Ipapa paribe wagoziva kuti zvichanyatsodini, asi ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda kupi. WaAmerica ndo wagodhiniwa basi kuti mumwe wavari kutotsvaka aisiwa gurukota rinoringa nezvinoitika munyika ikweyo kuWaTalibaniko. KuBrazil kwai kuna vanhu vanofarira Bolsonaro vari kuita zvokuita kuratidzira chaiko mumaguta zviri kunzi zviri kutoramba zvichitekeshera kunge mwoto chaiko zvekutoti heno kuti iwo hurumende wachazvikunda chere. Ticharamba hedu takakaringa. Munyaya yekupedzesera anotamba madhirama nomafirimu anonzi Michael Williams kuAmerica kwai apfa ari kuhwara, asi zvinotohwadza vazhinji kuti watema ndo wari kuramba wachindokukurwa norufu. Zvinotohwadza izvi mabi angu. Takadaro zvedu panyasi tazorora. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.